Hakuna munhu anokuudzai kuti inini ndichakuisai kuKenani. This is not a personal private business. ZANU-PF has used propaganda on people's minds, telling people kuti number one, ZANU-PF haibve kana isina kubviswa nomwe ZANU-PF. It's absolute nonsense. I think Vageza ndinoko appreciate Isa Chimama. You did what you did with love, out of love for your country. I do not disrespect you by any chance, but at the end of the day, the enemy is still in charge, right? Imimi, chibvisa uniform yemasoja, muchimbozorora. Let the people feel the streets. Colient TV. Hi Colient. I hope you're good. I think itashika pa time here kuti toda kuudzana chokwadi semaZimbabweans, because I always say kuti we need to call a spade and not a big spoon. We don't need to sugarcoat anything. Zvageza zvaramba izvi guys. Kubva January, February, March 31, April, tamuna May. That's 5 months. Takanzi ED achabva within 24 hours. Kapuwa notice within 24 hours zvikanzi 10 days. Vakadzoka vachingotaura zvecorruption. Zvikanzi 31 March ari kuenda. ED Mnangagwa haana kuenda. ZANU-PF has used propaganda on people's minds, telling people kuti number one, ZANU-PF haibve kana isina kubviswa nomwe ZANU-PF. It's absolute nonsense. Why then do they want the people to rally behind them? Handina kuti army chakabatwa kuti dzvine army. Kubatwa kuti dzvine army kudii kwacho. Army yacho haiziri yavanotiudza kuti it has been destabilized. Ine equipment nemachinery iri very very old. Tikaudzwa kunzi kuKG6 kwanga kune pfuti kwakatsva, dzaiva nhema here, vaitinyepera here. Vashanzi Chivhayanga achida kutenga pfuti dze19 million, ED akati chingomupai mari ngaatenge nyangwe pasina mari. Hanzanzi ingomupai mari nyangwe pasina pfuti or something like that. Ndozvatiri tichiudzwa nevacho vanenge vachiziva. Pfuti dzodhura. Hanzi kwai toda kuita pfuti dzei. Harare ikasviba kuti tsva, vanhu vanovhunduka manimi. All the towns, Bulawayo yaka mavendors akasvibisa mutown one. Kusviba kuti tsva, mavenda achimacha kuti hatidi kutorwa zvinhu kwedu. KwaMutare makaona madzimai vaya vachirwisana vanhu vekanzuro. Makaona mavendors achibviswa mumatown. People were ready to fight this regime. People were ready, people were bubbling. But vanhu vaingonzi mirirai musi wa31. Maticha vakadzi no, counter intelligence musapinda mastreet kuti munenge musina protection hanzi yearmy. Memusina protection munofa. That's what they make us believe, kuti tinofa tikapinda mumastreets. But they wanted us kuti tipinde mumastreets. Vanhu vakapinda mumastreets anyway. Who was shot? Who was killed? Tinoziva zvakamboitika 2018 and another year, I can't remember which year. Zvakamboitika pakaitwa muAtlantic Commission. Jim Kunaka akataura akati tinousa violence pavanhu. Vakadzi vekumarondera vakati we are ready kupinda mumastreet. But vanhu vainzi no, chimbomirai 31 March. Zvaramba veduwe. Toramba takatarisa vanhu vachiita zvavari kuita here. Toramba tichirwisana pachedu because they are not stopping. It's business as usual for them. Business as usual, looting. Havasi kumira. Istakamira 5 months dzese idzi. No. I think Vageza ndinoko appreciate Isa Chimama. You did what you did with love, out of love for your country. I do not disrespect you by any chance, but at the end of the day, the enemy is still in charge, right? Imimi, chibvisa uniform yemasoja, muchimbozorora. Let the people feel the streets. Pasina ZANU-PF iri kutungamira. Pasina ZANU-PF candidate yaimbozwa. Vanhu vapinde vati tsva mastreet. Regai vanhu vapinde. The time is coming
and it's so near. Mukuru weSADC uno-understand the power of the people. Uye havadi kusvibiswa. Havadi kusvibiswa kuti muZimbabwe vanhu vati tsva, havadi. That's why they keep kungotenderedza vanhu. Enough is enough. Zvekuswera muchitukana kuti yeye uyo azodai uyo muchida kuti munhu nemunhu awane glory. Hakuna izvozvo. We need to unite. Vese vanondivenga vave. We need to unite and to remove this enemy. This cartel, we need to unite. Do you think kuti inonzi chi-ANC yaida kushanda ne-DA? Do you think that DA yaida kushanda ne-ANC? But because of the people. Vanhu vanoti kuZimbabwe hakuna democracy, kuna na Zambia, kuna military, whatever. There's a first time for everything and never say never. Simba revanhu always prevails. People will tell you, hey, kuMozambique hapana chakaitika, hey, kuKenya hapana chakaitika. President wokuKenya hana kubuda akataura nevanhu pasocial media, paTwitter space. Hana kudzinga here cabinet yake yese. Maminister ake chichi zvese akadzinga. Munotamba nesimba revanhu. You just underestimate the power that you have. You are the people. Idi munanga vanozviziva akati the power and the voice of the people is the voice of God. They all know that. And it's going to happen. God knows where. Hakuna munhu anokuudzai kuti inini ndichakuisai kuKenani. This is not a personal private business. It's a citizen's thing. Anouya nekwake nevanhu vake. Remember, the nurses were ready. They protested. Teachers were ready. Vendors were ready. Munhu wese was ready kuti vati no to this thing, man. Vanhu vakati kusiri kufa ndekupi, vanhu vari kungofira mumastreets. Vanhu voti hanzi happy Mother's Day today. Mother's Day yekuita seko. Vana vari kufa vachichemera pain easy muchipatara. Vana vari kufira mumaroads. Vachita maaccident. Hakuna mishonga, hakuna chi. We say no to this government, man. Havana kumboti expose to a better life. A life yatinonatsoti isiso. If you look at South Africa, my hospitals, they are so equipped with everything, medication, equipment, good doctors, everything, clean. Their citizens walk in there free of charge. They get treated. Vanobuda vava better. KuZimbabwe munhu anofa. Zvituna zvakuiswa pamusoro pemabhazi. Guys, there is everything wrong. Zvatakakura tisingaone kuti chituna chinoyera hatifaniri kuchiona. Vakuisa pamusoro pemabhazi. Because zviri kuorera kamumafriji kusina magetsi. Hakuna magenerator. Vanhu vari busy kungopanana mota. There is something very wrong. This cartel system yaita kuti kugarisa nyika pasi. Kuti gojoro kugara pasi. And we say no to that. Deal with it. If you don't like me, I don't care. But this is reality. Vese vaya vamwe vanoti hanzi ye hatidi uyo nokuti akazodai uyo everyone. Vana Geza iva, vana Kasukwera, vana Monzora, vanani, everybody, including vekuZANU PF vacho vasisadichi corruption. They need to just unite for this purpose. We need our own Zuma must go moment. South Africans did it. Vakabatana vose. Uripi Zuma izvozvi.